Kaziwai hama, uno musi weSvondo unotevera zuva rekupemberera kuzvitonga kuzere. Svondo yekutanga shure kwezuva rekupemberera kuzvitonga kuzere. Ndichiti rugare kuvanhu vose, asi vamwe vanhu mungabvunze kuti kupemberera kupi norugare rwupi? Hama dzangu, ndinoziva matambudziko amunawo, ndinoziva kumanikidzika kwamunako, nekuti zvamunotaurirwa kunzi zvakarwirwa hamuzvione. Udzvinyerere huchiripo, kumanikidzwa kuchiripo, kutambura kuchiripo, kusarurwa kuchiripo, zvichingoitwa navamwe venyu vatema vakaita semi. Hama dzangu, pazvinhu zvose chikuru inzwi raMwari. Hongu munganditi munogotiti makorokoto sei? Naizvozvo mukukunzwirai kwangu netsitsi dzangu pamuri, ndinoti nedzoi kwacho tinofanirwa kunge tichipembera, asi tinomanikidzwa kuti tinge takasamwa, tichinyunyuta nekutsutsumwa. Nhasi uno tikutaura pamusoro pekutsungirira muRugare. Zvabva zvaita kuti zvinosangana neindependence, nekuti imi matsungirira kwemakore 46 hamusi kuona rugare, hamusi kuona kuzvitonga kuzere. Muchiri kungoti tiri pasi pokumanikidzwa. Asi ndinoda kutanga ndataura nzira yerusununguko yakauya naIshe wedu Jesu Kristu. Uyai tiende pana Mateo 5 verse 38 to 48. Asi sezvo tichiri kutevedzera mazuva ekuverengwa kweOmer, uyai titange namaropafadzo, tichiti: makaropafadzwa emi Baba wedu ari kudenga, musiki wezvose, Mwari wedu. Makatitsvenisa nemirayiro yenyu, makatirayirawo pamusoro pekuverengwa kweOmer. Nhasi izuva reGumi neMasere, zvichireva mavhiki 2 namazuva 4. Amen. Mateo 5 verse 38 inoti ziso neziso. Makanzwa kuti zvakanzi ziso rinotsiviwa neziso, uye zino rinotsiviwa nezino. Asi ndinokuudzai kuti musadzivisa munhu akaipa. Hanzi naMwari, musadzivisa munhu akaipa. Kana munhu akakurova padama rorudyi, murinzire roruboshwewo. Kana munhu akakukwirira kumatare achida kukutorera nguo yako, rega atorewo nejasi rako. Kana munhu akakumanikidza kufamba mutunhu mumwe chete, fambai naye miviri. Kana munhu akakukumbira chinhu, mupe, uye usafuratira munhu anoda kukwereta kwauri. Ishe wedu Jesu Kristu anoenda pamberi achitaura pamusoro perudo kuvavengi venyu. Vavengi venyu zvichireva kuti ivo ndivo vanokuvengai. Nyangwe vachiuya vachinyemwerera, vane mazino ari pachena, vanokuvengai namaitiro avo nemweya wavo. Zvikanzi pavhesi 43, makanzwa kuti zvakanzi idawo kwako, uvenge muvengi wako. Asi ndinokuudzai kuti idai vavengi venyu, mugonyengeterera avo vanokutambudzai, kuitira kuti mugova vana vaBaba venyu vari kudenga, ivo vanoita kuti zuva ravo ribude pane vakaipa nevakanaka, uye vanonayisa mvura yavo pane vakarurama nevasakarurama. Kana mukangoda avo vanokudai, muchawana mubayiro wei? Vateresi havaiti zvimwe chetezvo here? Kana muchingokwazisana nehama dzenyu bedzi, mungakunda vamwe pakudii? Ko, vasingatende havaite zvimwe chetezvo here? Naizvozvo ivai vakakwana, sezvo Baba venyu vari kudenga vari vakakwana. Amen. Inzwi rekuti kukwana iri inzwi tinoda kushandisa mazuva ose.
asi kukwana kuri kutaurwa apa ndiko kukwana kwamanzwa kwekuda vavengi. Amen. Zvichireva kuti imi hamuna muvengi, pane vanhu vanokuvengai. Rudo kuvavengi. Rugare runotangira pamurayiro, hama vadiwa. Jesu paakauya haana kutanga nokusongonoonana navanhu. Wakatanga nokugadzirisa shoko raMwari rakanga ratumidzirwa pasi. Wakatanga nekugadzirisa murayiro. Zvikanzi murayiro wakanga wakushandiswa navasakakururama, vaya vanokuvengai, vachiti vari pamwe chete nemi, vakafanana makanda pamwe chete nemi. Wakanga wakushandiswa kukudzvinyirirai, kukutambudzai, kukurovai, kukukandirai mumutorongo, kukuurayai. Ndizvo zvaiita vaprista vekare vachiitira vanhu vaIsraeri. Naizvozvo vanhu vakanga vopararira, vanhu vakanga votiza kubva kuimba yaMwari, kubva kumurau waMwari. Vaichengeta murau mumwoyo mavo, asi vari kure neuprista, vachitsvaga nzira dzose dzekuti vasabatwe kana kuonana navaprista. Muri kuzvinzwa izvi? Naizvozvo Ishe wedu wakatanga kuuya kuzogadzirisa shoko raMwari. Nokuti shoko raMwari rakanga risina mhaka, rakanga risina chitema, akaridzosera pazvokwadi sokupuhwa kwarakaitwa naIshe wedu Jesu Kristu. Haana kutanga nekuuya kwamurimi, akatanga nekunogadzirisa shoko raMwari. Imi makahakira paari, makaona zvinhu zvaidiwa naBaba. Asi makanga makutiza vaya vakanga vari kutemberi. Sekutizawo kwamunoita vatongi venyika, munoita kunge mavaramwira kuti haiwa, chiitai zvenyu zvamunoda, isu hatisiri vanhu, imimi ndimi vava vanhu chete, imi nehama dzenyu nevana venyu. Ndizvo zvimwe chetezvo zvakanga zviripo pakuuya kwaIshe wedu Jesu Kristu. Munoziva kupera kwenyika yeIsraeri here? Munoziva kupera kwavana vaJudha here? Kwavana vaJakobho? Kuti Israeri kare yakanzi yaguma, zvakambenge zvaita sei? Zvikanzi pakapiwa svondo dzina 90 kuti vagadzirise murayiro waMwari, vaite zvakarurama, vaunze kujekesera, vaunze rugare, vaunze kubata vanhu zvakanaka nokudzosera vanhu pana Mwari. Izvozvo zvakakundikana. Ishe wedu akauya sezvakanga zvataurwa nomuprofita Dhanieri. Makore 40 here? Kana kuti 49 weeks? Atende muBhaibheri tinotarisa chokwadi. Tinofanirwa kuenda pashoko raMwari nokuti chinotanga inzwi raMwari kwete mifungo yangu. Zvikanzi pana Dhanieri wepfumbamwe 9 kubva pavhesi 20 zvichienda mberi, tinongoverenga mavhesi mashoma zvichita 6 kana 8. Zvikanzi munyengetero waDhanieri mugore rokutanga raDhariasi mwanakomana waAhasuerusi, chizvarwa cheMidhia, uyo akaitwa mutongi pamusoro poumambo hwavaBhabhironi. Mugore rokutanga rokutonga kwake, ini Dhanieri ndakanzwisisa kubva mumagwaro sezvakataura shoko raJehovha rakapiwa kuna Jeremia muprofita kuti Jerusarema richagara riri dongo kwamakore 40. Saka ndikatendeukira kuna Ishe Mwari ndikamukumbira mukunyengetera nokuteterera, ndichitsanya uye ndikafuka nguo dzamasaga namadota. Ndakanyengetera kuna Jehovha Mwari wangu ndikareurura ndichiti, haiwa Ishe Mwari mukuru, anotyisa, iye anochengeta sungano yake yorudo navose vanomuda uye vanoteerera mirayiro yake. Takatadza tikaita zvakaipa. Amen. Tochijamba tichienda pavhesi 20. Tonzwa zvichinzi, pandakanga ndichitaura uye ndichinyengetera, ndichireurura chivi changu nechivi chavanhu vangu vaIsraeri, ndichiisa chikumbiro changu kuna Jehovha Mwari wangu nokuda kwechikomo chake chitsvene, ndichiri pakunyengetera, Gabhurieri murume wandakanga ndaona muchiratidzo changu chokutanga
akasvika pandiri achibhururuka kwazvo nenguva inenge yechibayiro chemadekwana. Akandirayira uye akati kwandiri, Daniel, ndauya zvino kuzokupa njere nokunzwisisa pawakangotanga kunyengetera. Mhinduro yakabva yapiwa, ndiyo yandauya kuzokuudza, nokuti iwe unokudzwa kwazvo. Naizvozvo rangarira shoko iri uye unzwisise chiratidzo. Vhiki 80 dzakatemerwa vanhu vako. Yatitangise zvakare pavhesi 24. Vhiki 80 dzakatemerwa vanhu vako. Uyu mutongo kawo. Uye neguta rako dzvene kuti vapedze kudarika. Amen. Vapedze kudarika kwavo, varege kutadza kana kuyanana nezvakaipa, vauye nokururama kusingaperi, kusimbisa chiratidzo chechiprofita nokuzodza iye mutsvene-tsvene. Uzive uye unzwise izvi: kubva pakupiwa kwechirevo chokuvandudza nokuvaka Jerusarema kusvikira muzodziwa iye mutongi auya, kuchava nevhiki 9 uye vhiki 62 richavakwa, rine migwagwa uye nemigero, asi munguva dzokutambudzika. Shure kwevhiki 62 muzodziwa achagurwa uye achashaya chinhu. Amen. Yatigumire ipapo. Vana vaJakobho vakanga vatongerwa kupera nokuguma, sezvakataurwa namuprofita Dhanieri. Naizvozvo vaprofita vose vakazotevera Dhanieri mushure mamadzoko aya vakanga vakungoparidza nyaya yekuti vanhu vatendeuke, vatsvage Mwari, vagumise chivi. Zvikanzi vazodze mutsvene ndiani konde? Kuzodza Mwari ndokuita zvaanoda. Zvikanzi zvakakona izvi, makaona ichauya zvapera. Haizi temberi yakangogumiswa. Inyika yatinoti Israeri iri yavana vaJakobho. Muri kuzonazvo? Chinodikanwa naMwari kuti tizodze zvitsvene zvake, tizvibate noutsvene, uyezve tiite zvazvinotaura. Ndosaka Ishe wedu Jesu Kristu akauya achigadzirisa murayiro, akauya neshoko rakanaka rokuponeswa kwedu, rokuti isu takanga tichitiza tafuratira temberi nokuda kwavaibata zvakaipa, titendeuke, tidzokere kune temberi tsvene kana Mwari achigara imomo. Nekuti kana vabati vakaipa, vanhu vanotiza kubva kutemberi. Asi pakauya mubati akanaka, vanhu vanodzoka vatarisana netemberi, vanoisa zviso zvavo kutemberi. Havaise shure yavo kutemberi. Munoziva here murayiro weshure patemberi? Kuti muprista paaipinda kunoshumira aidzoka nemanhede, akanga asikabvumidzwe kuisa kufuratira Mwari, ndokuisa backside yake kuna Mwari. Zvakanga zvisingatenderwe izvozvo. Naizvozvo kutiza vanhu vachibva kutemberi, kuisa backside yavo kuna Mwari. Asi kana pane mubati unobata shoko raMwari zvakanaka, vanhu vanotarira kuna Mwari. Muri kupanzwa? Ishe wedu musafunga kuti akauya kuzoponesa imimi, kwete. Akauya kuzogadzirisa murayiro wake, shoko rake dzvene, dira mamba rakabva kudenga, rakanga ravhiringidzwa nevakanga vapuhwa kuti varibate. Zvikanzi zvose izvi pazvaigadzirwa, vanhu vakatanga kuhakira kwaari, ndokwakava kuponeswa kwavo. Shoko kana rakanaka, vanhu vanoponeswa. Naizvozvo kana vanhu vachibata murau nokuukoshesa, vanhu vazhinji vanotarira kwavari. Ndosaka tine problemi neCape 3. Zvinoreva Cape 3 zvavari kuda kuita izvo zvangofanana nekuti we are resigning. Musi wavanoipasisa muparliament, naivo vose vanofanirwa kuresigna. Takutopinda maelections matsva, hazvinei kuti 28 asati asvika. Maelections avari kuramba achatouya nekuti vapasisa mutemo iwowo. Muri kuzvinzwa? Ndinoziva kuti kufunga kwakadzama, kwakadzama. Asi wakaitevedzera murayiro, uchitevedzera mweya wemurayiro wamakanyorerana uya muchiti constitution, ndizvo zvazvinoreva. Hakuna parliament inozvipasisa kuti izvi extendere time.
Hakuna parliament yakaappointwa napresident inokwanisa kuappointa president kuti vamuextendere time. Hazvikwanisike, it's an impossibility. Zvangofanana kuti president ari kungozvipa mavhiki iwawo, makore iwawo. Hazvikwanisike navanhu vanoziva murayiro. Hazvina basa kuti ruzhinji rwenyu rwose rwavanhu muri kutenderana nazvo. Munofanirwa kudzoka pamaelections. Mubvunza vanhu zvakare. Referendum haina kungokwana. Munofanirwa leader pamaelections. Yekuti Joshua tinoda kuti president term yavo iwedzerwe. Zvokwadi tinoda kuti maparliamentarians matems avo awedzerwe. Asi ngavaende pamaelection first. Vovhoterwa futi. Vozopedzisa 2 years dzavari kuda dze. Kuzotanga 7 years acho kubva 2030. Zvavari kuita izvi zvinotungamidza kuramba kuti yatikatei matems edu short isuna president. Havasi kuzvinzwisisa zvavo. Havasi kuzvinzwisisa, asi Mwari akatonga pamusoro pekusanzwisisa kwavo achavarakidza kuti imi makanga makarashika. Atendei kuna Mwari. Toenda zvedu kune bhuku raJohn. Kana muchifunga kuti ndiri kunyeperai kuti Mwari kuna Mako ndiye nenyatsotaura zvakanaka. Mako 1. Tononzwa inzwi rakauya naJohani Mubhabhatidzi. Zvikanzi kutanga kwevhangeri raJesu Kristu, mwanakomana waMwari, kwakanyorwa muna Isaya muprofita kuchinzi, ndichatuma nhume yangu mberi kwako, uyo achagadzira nzira yako. Inzwi rounodana murenje richiti, gadzirai nzira yaShe, ruramisai migwagwa yake. Uye saizvozvo Johani akauya achibhabhatidza murenje uye achiparidza rubhabhatidzo rwokutendeuka kuti varegererwe zvivi. Nyika yose yeJudhea navanhu vose veJerusarema vakaenda kwaari, vachireurira zvivi zvavo, vakabhabhatidzwa naye murwizi rweJorodhani. Mapanzwa hapo. Inzwi riri kuparidzwa naJohani Mubhabhatidzi. Inzwi rounodana murenje richiti, gadzirai nzira yaShe, ruramisai migwagwa yake. Munogoruramisa sei migwagwa yaShe musingazive chokwadi? Kana kuti munofunga kuti mune chokwadi? Moshandisa zvamunofunga izvozvo makatarira kuna Ishe. Asi Ishe ndiye uchazotitira sei? Uchazotizivisa chokwadi. Zvikanzi uye iyi ndiyo yakanga iri mharidzo yake, shure kwangu kuchauya mumwe ane simba kupfuureni, wandisina kufanira kusunungura rukanda rwashangu dzake. Ndinokubhabhatidzai nemvura, asi achakubhabhatidzai noMweya Mutsvene. Amen. Kana zvichitaurwa nemuchirungu, even makaenda kubhuku raMateo kana kuti kubhuku raRuka, kana zvichitaurwa nemuchirungu zvinobuda zvakanakisisa chaizvo. Zvikanzi inzwi rakauya kuvanhu, rikava nyama. Unofanirwa kutarisa oda yemawira anoita zvinhu. Jesu haana kungouya kuzoponesa vanhu, akauya kuzogadzirisa zvakanga zvabva kuna Mwari, kuti vanhu vagoziva kuti ndiye akamutuma. Vanhu vagozotenda kuna Ishe wedu Jesu Kristu, vagozoponeswa, nekuti mamboponeswa nemanyepo, munoponeswa nezvokwadi yaMwari. Naizvozvo ndosaka ruponeso rwakazouya mushure mokufa kwake. Rwakanga rusipo kusvikira afa. Makaziva kuti zvokwadi uyu ndiye mwanakomana waMwari, sokutaura kwemukuru wezana paakanga ari pasi pemuchinjikwa. Vaiuya kuna Jesu vakanga vasina kuponeswa. Vakanga varipo kuti vazoziva, vaone, vatende kune kutaura kwake nokudzidzisa kwake. Vagoziva kuti ndiye akatumwa naMwari. Hakuna munhu anoponeswa nezuva rimwe chete. Kuponeswa kunouya mushure mokuziva zvinodikanwa naMwari. Naizvozvo Jesu akawira shoko, akazofa, imi maakuponeswa manje. Yatiti amen ipapo. Pane oda. Rugare runouya neshoko raMwari. Hakuna rugare rwatinokwanisa kupanana pachedu isusu. Muri kuzinzwa? Takatangana kupanana rugare isusu tinokanganisana naMwari.
tinototanga tagadzirisana naMwari first. Ndicho chokwadi chiripo, ndicho chokwadi chiri mumagwaro. Hakuna kwatinogadzirisana isusu. Nekuti kana tikagadzirisana isusu, tichagadzirisana zvisiri pamutemo waMwari. Naizvozvo tinenge tisina rugare pakati pedu, uyezve tisina rugare naMwari. Nekuti mutemo mumwe chetewo unokutonga. Kana ukakanganisa, tikaisa mutemo wedu pakati pavanhu, takakanganisirana, iwewe takakurowera nemhosva, wakutotongwa nawo. Hazvisinei kuti wanga watadza here kana kuti hauna. Asi tikaita rugare naMwari, tikatya Mwari, tingatongane zvakarurama. Ndosaka naiwo murayiro wakatanga nekunyorwa pamusoro paMwari. Zvikanzi murayiro wekutanga ndowaMwari, murayiro wepiri ndowaMwari, murayiro wetatu ndowaMwari, murayiro wechina ndowaMwari, murayiro weshanu wabva waitwa wababa namai. Mimwe murayiro yapakati penyu, imi navanhu. Muri kuzvinzwa? Zvichireva kuti murayiro wechina weshanu, murayiro weshanu unotibatanidza isu naMwari. Ndo ubaba nohumai, nokuva humwana hwacho. Chinotanga ishoko raMwari. Kana ragadziriswa, isu togozopona mushure. Ndizvo zvinotaurawo vaRoma 5. vaRoma 5 tomboiverenga zvedu here? Johani hatina kuzomuverenga, tangoisiyawo mozoiverenga Johani 1 kusvika kuna vhesi 14. Rugare nomufaro ndokutaura kwaPauro. Kubva pavhesi 1 zvichinzi, naizvozvo zvatinoruramisirwa nokutenda, tino rugare naMwari kubudikidza naIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Kutenda chiiko? Kutenda kwamunotaura kuri papi? Ndo mubvunzo watinofanira kuvhunza Pauro. Ndokuti tinotenda chii? Zvikanzi munotenda kuti zvokwadi Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Tazviwana kupi pamusoro pekutenda pane zvaaitaura nokuita, zvaakagadzirisa zvaienderana nomurayiro waMwari navaprofita namapisarema nenhoroondo yaIsraeri nazvose. Ndo pakabva kutenda kwedu apa. Zvikanzi ndiye watakawana naye mapindiro nokutenda munyasha idzi. Tinotopinda munyasha kuburikidza naye. Ndiye wakatiudza zvinhu izvi. Takatenda kuti ndiye muponesi, tava munyasha dzatakamira madziri zvino, uye tinofara mutariro yokubwinya kwaMwari. Kwete izvozvo bedzi, asi tinofarawo mumatambudziko edu, nokuti tinoziva kuti kutambudzika kunouyisa kutsungirira, kutsungirira kunouyisa unhu, uye unhu hunouyisa tariro, uye tariro hainyadzisi, nokuti Mwari akadurura rudo rwake mumwoyo yedu kubudikidza naMweya Mutsvene uyo waakatipa. Amen. Kanzi munoona panguva chaiyo yakafanira, patanga tisina simba, Kristu akafira vasingade Mwari. Akafira vakanga vasati vayananiswa naMwari. Tikatenda Mwari, tikaponeswa. Tariro. Pabuda imwe inzwi rakanaka. Tikati mazuva ano okuverengwa kweOmer, mazuva ekutarira unhu hwaIshe wedu Jesu Kristu hwatinofanirwa kutevedza. Kana tikatsungirira mumunhu uyu, tariro yedu ichajeka. Rugare ngarutange naMwari. Rugare rwozoteverawo kuvanhu. Tikatanga nekuisa rugare kuvanhu, runokwanisa kupesana naMwari. Ndosaka mirayiro ichitanga nekutaura zvaMwari, yozotaura zvavanhu. Jesu anotaura mirayiro mikuru achiti, akataura mirayiro mikuru miviri. Mirayiro mikuru tikaiwana kupi? Kuna Marko 12. Makatangira pavhesi 28 zvichinzi, mumwe wavadzidzisi vomurayiro akauya akavanzwa vachitaurirana, akaona kuti Jesu akanga avapa mhinduro yakanaka. Akamubvunza akati, pamirayiro yose ndopiko unonyanya kukosha? Jesu akapindura akati, unonyanya kukosha ndouyu, inzwai weIsraeri, Ishe Mwari wedu ndiye Ishe mumwe chete. Ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose, uye nomweya wako wose, nokufunga kwako kwose, uye nesimba rako rose. Amen. Muri kuzvinzwa ka?
Verse 28 to 30. Hapana munhu ataurwa apa. Zvikanzi simba nomwoyo, nomweya, nepfungwa ngazvive kuna Mwari. Hapana munhu apa. Naizvozvo Jesu akauya, zvinhu zvose izvi zvake zviri kuna Mwari. Wakanga usingakudze munhu, wakanga usingade kukudzwa iye, wakanga usingatoda kuzivikanwa kunzi ndini mwanakomana waMwari. Waitongotaurira pakati pavanhu. Nyangwe navaprista akavaudza, vakamurambira pachena kuti hatikuzive. Asi ivo vakakurumidza kutenda kuti ndiye mwanakomana waMwari, ndo vakanga vari pedyo naye. Vakanga vasati vabatisisa kutenda, nekuti zvose zvakaitika kusvikira afa zvinotipupurira kuti vanhu ava vakanga vasingatenda. Vanhu vakanga vasati vabatwa nekutenda, ivo vari vadzidzi vaIshe wedu Jesu Kristu. Verse 31 inotaura ichiti, wechipiri ndouyu, ida wokwako sezvaunozvida iwe. Hakuna murayiro mukuru kupfuura iyi. Amen. Izvi zvinopesana nemurayiro werudo here? Zvikanzi hatina rudo rwatinaro kuhama, kusara kwerudo irworwo rwuri muna Mwari. Zvikanzi pakurobwa kwaJobhu, Jobhu haana kupa mhosva munhu. Akati Mwari ndiye andiranga. Akanangana naMwari, nokuti Mwari ndiye mukuru. Achichema kuna Mwari kuti amuzivise chivi chake, asanduke panzira yake, aitire Mwari zvakanaka. Vanhu vakauya nezvikonzero zvavo zvakasiyana siyana, zvokuti unotadzira vanhu, unoita zvakati, zvakanga zvisina basa izvozvo. Iye Jobhu waida kugadzirisana naMwari. Vanhu vaigozotera mumashure. Zvikanzi nyangwe napakutaura kwake kwose, nokurobwa kwake kukuru kwose kwakanga aitirwa, haana kutadzira Mwari. Dai wakaisa vanhu pakutanga, dai zvakanga zvisina kuzopera zvakanaka zvinhu. Imi chimbozvifungai kuti pose pamafungiro enyu munotanga nokuisa munhu pamberi hati. Nyangwe wakaona chinhu chakaipa chaitika kwauri, unotanga kufunga munhu, uchiti zvauya nomunhu, ndaroyewa, ndaitirwa zvakaipa nemunhu ane godo, ane ruchiva, ane hudhiabhori mukati. Atimbotanga tafunga kutarisana naMwari, kuti Mwari sei zvatiwira izvi, kuti Mwari uya tigadzirisana ini nemi, nekuti Mwari hapana chinhu chingaitike kwandiri sezvandiri munyasha dzenyu idzi dzatakawana muna Kristu Jesu. Hakuna chinhu chingaitike kwandiri imi musingachizivi. Naizvozvo kana chaitika, imi muchichiziva, machitendera. Ndipei gwara rakanaka rokufamba naro. Kuyedzwa here kana kungoita kwomuvengi? Kana kuri kuita kwomuvengi, Mwari chindirwira imi. Asi zvamazvitendera izvi, zvisina munoona chakaipa pandiri, ndiudzei chakaipa ndigadzirise, ndifambe nekururama. Zviri kuti chiko? Zviri kuti chimbotanga wafunga kuzvichenura iwewe usati wafunga kunangana nomuvengi wako. Kuzvichenura ndiko kuita seiko? Kungobva pane zvakaipa nokutevedzera shoko raMwari. Kuzvishamba nguo nomuviri, uchipfeka nguo dzashambwa dzakachena, une muviri wakachena, zvichireva kuti panenge pasina chivi pauri, ndokuti ukwanise kusunga muvengi kana aripo. Jesu wakauya kuzopa zvokwadi nenzira, sezvatakanoverenga pana Johani 1. Ndiko kugadzirisa shoko raMwari. Hama vadiwa, gadzirisai shoko raMwari. Ndiri kuti chiko, pane zvamunofanirwa kuita pashoko raMwari here, sezviri kuitwa nevakuru venyu paCamp 3 apa? Kwete, handizvo zvandiri kutaura. Ndiri kutaura kuti imi muzvigadzirise pachenyu, mufanane neshoko raMwari. Ndiyo nzira yaJohani Mubhabhatidzi yekunzi itai nzira dzake dzive dzakarurama. Zvikanzi pane makomba ngapazadzwe, pakakwirira ngapadzikiswe, paite level ground, vanhu vafambe vasingagumburwe. Uyu murayiro waaipa kwete kuvanhu chete,
waiva murayiro waaipawo kuna vakuru vetemberi, ivo vaprista. Hama vadiwa, pakuedzwa kwedu kwose ngatitsungirire, ngative neRugare mukutsungirira kwedu. Tisatange tafunga chinhu chakaipa, asi titange tafunga Mwari, tagadzirisana naMwari. Zvikanzi itai saIsaka, mazuva aya aitambudzwa achiti akachera tsime, rouya ronzi nderedu, akachera tsime, rouya ronzi nderedu. Zvikanzi wakaramba achivangarara kusvikira nyaya yake yagadzirika, asingarwisane navanhu kana kuvabata makora, asi kuzosvikira iye aivatuma auya kwaari akati, munoziva kuti zvinhu zvakanga zvichiitika here? Zvikanzi kwete, ndinambozviziva. Sei usina kundiudza iwewe? Zvikanzi ndakukuudzai zvino zvaiitwa navaranda venyu, vanouya vari muzita renyu. Zvino kana muchitenda kuti ndini ndakachera matsima, uyai tiitai chibvumirano. Zvikanzi Josefa waitsungirira pakutambudzika kwake kwose ari muranda, haana kumboti mandiitire muranda. Akangopawo mashoko iwawo kune vaakanga akasungwa navo. Zvikanzi mozondirangarirawo pamberi pamambo, kana mambo akubuditsai, mozondirevererawo kuti pane muJudha ari mukati. Zvikanzi pane muHebheru ari mukati memutorongo wakatitsanangurira zviroto zvose izvi, asi akasungwa pasina chaatadza, akaita zvokubiwa kunyika yababa vake. Waitsungirira achishanda zvakanaka. Zvikanzi mujeri maakanga ari, akanga asingarwisane navanhu, akanga asingarwisane naivo vakanga vari pamusoro pake, kana nemajerigati. Vaitozopedzisira vamupromota kuti wechitarira vamwe vanhu, nekuti wo wakanaka, uri munhu akanaka, chiita basa redu iwewe rekupota uchitarira vamwe vanhu. Hatisi kuona chakashata pauri iwewe. Zvikanzi akazviita muimba yani yaPotiferi, wakazviita mutorongo. Zvikanzi vanhu vaitoona vachibleswa nomuranda uyu, nokuva nemuranda akadai. Vakanga vasamuoni somuranda, vakanga vasamuoni somusungwa, vaimuona semumwe wavo. Nyange zvavo magwaro aiti uyu akasungwa ari mutorongo, uyu inhapwa muranda. Zvikanzi akakudzwa muimba yaPotiferi, akakudzwawo mutorongo maakanga apinzwa. Timboverenga zvishoma pana Matthew 5:38-48 tapaverenga kara. Ndipo panotitaura pamusoro pekutsungirira muRugare, inova nyaya yedu yatanga tichita sei, tichiparidza pamusoro payo. Tichitangawo nepolitics, tichitaura kuti tinofanirwa kutsungirira muRugare. Isusu tinofanirwa kuramba tichiitirana zvakanaka pachedu. Tichitsiura vanofanirwa kutsiurwa, nekurayira vanofanirwa kurayira, tichinongedzana zvakaipa, kuti tisanduke tose tive chinhu chimwe chete chakabatana, chine rugare pakati pedu. Zvinobva isu pakutavira murayiro wenyika, hati tikachengetedza murayiro wenyika, tikachengetedza constitution, tinobatana zvakanaka. Tikaona pakaishata paconstitution, tinoenda tese kureferenda. Tonoti munozviona sei izvi, ngatizvipindure. Hazvitangwe neparliament. Kunotiswa chikumbiro kubva kuvanhu, chouya kuparliament. Parliament haitungamirire zvinhu izvi, inenge iringoripo sean observer. Panenge pachitongodawo guidance yekuti vanhu voenda nekupi, zvichibva kumakurukota, kumaloya, vanobatsirana pachinhu. Nokuti makatarisa parliament yedu, vamwe vangorimo kungogara chete, havazive murayiro, kana kuti une musoro, une mutsipa here, une dumbu here, una magaro here, une tsoka here, unofamba here namakumbo. Havazvizive izvozvo. Munhu akadaro anganzi ndiye angachinje murayiro. Nyange pana vashoma pakati pavo vanoziva, havangachinje murayiro wedu tisingazvizive isu. Ngavazvise kwatiri, tivhotere, tatsukutsana pachedu, tozoziva zvokuvhotera. Takavaregedza vachidaro vanotiisa mudondo.
hama dzangu, tsungirire parugare. Mapostori anongoti rugare, mapostori, rugare, mapostori, asi haunze rugare vanhu ivavo. Vanhu vemhirizhonga vanoda mhirizhonga. Uyai titsvake rugare chairo, tichitanga nokukudza murayiro waMwari. Izvi zvikanzi tinofanirwa kuuzodza, kuuita mukuru pamirayiro imwe yose, tozotarira murayiro wedu watakabvumirana pamwe chete kuti unoenderana nezvinoda Mwari here, unounza kururamisirana here nokuenzana, haukudze mumwe here uchidzikisa mumwe, haupe mumwe masimba akawandisa here kupfuura vanhu. Hama vadiwa, ndinokukumbirirai rugare kubva kuna Mwari. Kana rugare rukavapo, mutsungirire marwuri. Nyangwe mukutambudzika, garai muchiziva chokwadi, garai muchiziva nhema. Nerimwe zuva zvichanaka mukazvigadzirisa, muchagara zvakanaka, uyezve muchazova nerugare naMwari. Kwanhasi, pazuva reSvondo, riri zuva rekutanga mushure meindependence, riri zuvawo zvakare reGumi neMasere Rekuverengwa kweOmer, ndinoti chisarai mugova nevhiki rakanaka. Mwari akuropafadzei.